Samba kuna Sawira. Anodiwa Sawira. Tanyora kukorokotedza Sawira. Sawira igasva ukama unozadziswa nekubwira. Hove inofara mudziva inoonekwa nekunyumbwira. Rudo rwedu kwamuri kudzosera imi kwamakapa kwatiri. Savana vakaregwa nokuti imi muri baba kwatiri. Tototi titi makorokoto napo Mwari pakusvitsaya. Shonga nyati zvaonekwa chigara mbabvu. Vagari vemina. Shonga vakaramba yemusana vachidai chityu. Happy birthday Nyati. Happy birthday Sawira. Pamuvhuro tichavhura muromo kupemberera. Dyari yakarara. Piri zhira vaviri rukova kusingadiri mune zvimwe zvikova murukova uku zvimwe zvikova zvidiri. Chipavhurire unokodzwa. Chipavhurire unovhurirwa kunzi hero dengu romupunga rorukweza riri pasi. Kuziva zvenyu muri vana chibaya mombe mbudzi ndedzavarombo aikaka koka maoko enyu nainyati nhau dzazongonyuka. Happy birthday Nyati. Zviona vari masendeko. Kuti chishanu nomugovera zvishoma zviripo navamwe tigone kugoverana. Jimika ngokwachirira nerera netsitsi dzenyu. 56 Mwari yangu kupai mamwe akadaro. Happy birthday Nyati. Mukupendera svondo tikadzidza Mwari ari mumhuri kutanga. As charity begins at home. Nyati mukava mucherechedzi womurume womhuri. Pese pamuchanzwa kuva mega, remember you are great, you are mega. Kai makamira nayo imire nemi hazvigoni kuti muve mega. Shonga rudzi rusingaite mhezi. Maita varere mina navari masendeke. Happy birthday Nyati, shonga iyi zvaonekwa. We celebrate you Sawira. Ndini wenyu Sawira mukuru. Umugano mukuru.